Mhuri yeZimbabwe ngatingonyawo kuti congratulation kana kuti makorokoto kuna Leroy Tadiwana Shezuware uyo anozivikanwa nezita nemukurumbira rekuti Comic Elder ane mwana pari zvino asati aziva kuti mukomana here kana kuti musikana. Chikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti subscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates aupisa ndiwe munhu achatanga maona. Ngadzoke munhau dzedu iseri.